Ngati ndakatanga ndiri kuzimudhanzo. Musadaro. Chokwadi. Nefesi iyoyi. Ndakatanga ndiri kuzimudhanzo. Ndazvaona kuti fesi yakairi yemangoma. Alright. Ndikukwazisai mose paFacebook paintaneti, vanhu vepaintaneti muri sei isusu kwaMutare tinofara. Nhasi ndinaaniko? Nhasi muna mukoma T Mutongi Taichiwe Mutongi. Okay, muri kuda kuti tonga here? Hapana kutonga apo. Alright. Tauya nezvaMwari. Mauya nezvaMwari. Mwari ndiye mutongi. Mwari ndiye mukuru pane zvese. Wow. Unaitira zvakanaka. Munobva kupi mukoma wangu? Ini ndinobva kuNyazura. Alright, paNyazura. KuNyazura kuZunidza. Zunidza. Kumusha here kana kuti? Kumusha. Alright. Saka nhasi matiwinzire kana? Nhasi tatekedza tiuyewo. Timbosvika mudhorobha. Tichifarirawo Mwari tichipinda tichirowawo ngoma tirimo maMutare. Munoimba muziki yakadii chibaba? Ndinoimba yegospel mukoma wangu. Wai makasarudza kuimba gospel? Gospel yakandiitira. Yeah, kubva kare ndofunga kuti ngati ndakatanga ndiri kuzimudhanzo. Musadaro. Chokwadi. Nefesi iyoyi. Ndakatanga ndiri kuzimudhanzo. Ndazvaona kuti fesi yakairi yemangoma. Alright. Saka ndakabva kuzimudhanzo ndakabviswawo nemafanzi. Alright. Ndakaimba zimudhanzo yangu. Tine petakamboroera roerawo zvangu ndakaona. Saka zita rekuzimudhanzo mainza? Ndainzi T-Man. T-Man. Saka makatendeuka here? Ndanga ndichitsvaga nzira yekuti ndiimbe gospel. Alright. Maimba gospel muri kuzimudhanzo? Ndaimba gospel, ndakazotanga kuimba gospel ndabuda muzimudhanzo. Alright. Pakapa ndaizama kuti ndowane nzira yekuti ndione mabudiro. Saka ndakabva ndasiya zimudhanzo nekuda kwekuti ndakaona kuti handiti zvemadrugs. Alright. Saka vanhu vezimudhanzo vanoita zvemadrugs? Ya, zimudhanzo ndakaona inoda munhu anenge asinganyari. Saka maitorova ngoma makabatwa? Kwete. Aizve matinoita zvemadrugs? Vanoita zvemadrugs, andomabvire ndakazoita ikoko. Alright. Okay, inoda munhu asinganyari. Saka gospel inoda vanhu vanonyara. Inoda munhu anoziva kuti pane chakati nandipindi, handifani kupinda pane zvinhu izvi. Alright. Saka Okay. mafambire ndakazoita uyu paine petatu kurera kumusha ikoko. Ndakati ndine wakomana etinorowa nawo. Pane akabva auya abva ndipfekedza chiheti. Vari mafanzi. Saka pakupfekedza heti kudaro ndakaona kuti mafanzi tikuti usadaro, iwo ndio vanhu vacho. Zvakandinetsa. Saka ndomabvire ndakandazoita ikoko. Saka vanhu vamakasiya kuzimudhanzo vanoti manje vachiona makuita zvegospel wakomana? Mafanzi enyu kuzimudhanzo? Mafanzi akazonditendera mukoma wangu kuti enda yenyu gospel. Alright. Nekuda kwekuti pendakabva kuzimudhanzo ndakabva ndaenda kundobuditsa music yangu. Ndakaibuditsa 1 gospel ne1 zimudhanzo. Saka gospel yakabva yatambirika zvekuti vanhu vakabva vati shamwari siyana nezvauri kuita. Ndope ndakabva ndatanga kuimba gospel kusvika nanhasi. Saka pane vanhu vairi vatendeuka vatinoziva nhasi. Baba Harare vakati handichaimbiwo, imi makati hamuchaimbiwo. Saka muri kuona sei kugospel kwacho kuri sei? Kugospel kunofambika. Kunofambika nekuda kwekuti Mwari ndiye anenge achingozarurira pazvese. Zimudhanzo unenge uchingoimba zvimwe zvinenge zvisina nebasa. Saka ndakaona kuti inini chechi handinoenda iri kundita hazvinditenderi kuti ndirambe ndiri kuzimudhanzo. Ndope ndakabva ndatanga kutoita munonamata kuchechi kupi? Ndinopinda AFM. But pamainge muchiri wazimudhanzo maingopinda AFM? Ndanga ndichiri kupostori. Saka mapostori ndo anoda zimudhanzo? Ndichiri kupostori. Ndokutori wese kusikatozotodiwe zimudhanzo uko? Aiwa, inyaya yekuti nzira dzacho zimudhanzo ndakatanga ndiri grade 5. Alright. Makabve kare muchirova mangoma. Ndichiimba zimudhanzo. Muchitozi T-Man? Ndichinzi T-Man ndiri grade 5. Saka tatendeuka takunzi kusvika ndafomu 1 ndope ndakatanga kubuditsa music yegospel. Tanga kuti ndakuita zvegospel ndafomu 1. Asi nenyaya yezvikwanisiro zvaingorema-remawo
dzichingogara dzakadaro kusvika ndakazowana mukana 2023. Alright, nekuda kwenguva yedu hatichadi kuenderera mberi zvedani. Amokwanisa kupa mafoni namba yenyu kuitira kuti vanoda kukubatai? Chokwadi 071 62 91 810. Alright, vaudzei kuti chiri kuuya. Muri kuda kuti budisire mhanzi ngani? Ngoma iri kuri kuda kuya 7. Patori nebasa patori nebasa handiti? Chokwadi. Thank you so much ngoma wangu, maita basa nekuuya. Tinoshuvira kuti ticharamba tichishanda tese tichibatsirana kupushanisa. Thank you so much.